vakomana namajarajarosi tonoti vakatojamuka vana chisipoza mutungamiri wenyika pamusoro pechiitiko chinoitika chichiona kuti aiwa anoaprova kuburitswa kwemari aiwa mamillions achiita kuti vice president Kempo Muhadhi vaende kune dzimwe nyika kuItaly vangoenda chingondowatcha nokunoona vanhu vanenge vachiita mashowcase munyika matiri kuona kuti aiwa people are grappling the imposed drought yakaitiwa panyika yeZimbabwe the last season. Senda pena masvika muda nyika upana mburobo wa subscribe like watonda bell kuti ivina paenda machara cheros kuzana nhasi anopira nyora achiti Munangango approved Mutuli Nguve to release taxpayers' money for Kempo Muhadhi, a whole vice president, to go to Italy with his concubines and the other members of the outrage to watch events for art, contemporary dance, architecture, cinema, theatre. Kempo is already in Italy. Thomas Manomudatara panapa achiti aiwa mari dzanenge vachisign out dzichibuda vanoti imari zhinji dzakawandisa, but when it comes to developing nyika yeZimbabwe tonoti vanhu vanenge vachitambura vachitiwo aiwa takaisiwa masanction hatikwanisi kuisa development munyika yedu yeZimbabwe. Mashoko ari kudatokwa panapa nakuona majarajaros vachiti the vice president is already in Italy. Vari kunoti vari kuya vachichema-chema panapa tiona kuti aiwa vana majarajaros tonoti vakomana vanoratidza kuti aiwa inside information vazere nayo vanenge vachitoziva ndokuti mashoko vanotaura ndizvo zvinozoitika nezvigona kuti aiwa hazvimbopokani hazvimboposhani. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi nakume section medu musana subscribe like and turn on the bell icon.